Ndapinda muchitokisi muya, ndakagara ndakachonjomara ndichiti zvimwe vandudzo vangauya. Asi ndakazodzamara ndogara pasi. Maziso angu akambokona kuona, kwete kuti airwadza, asi kuti pfungwa nameso zvakanga zvisingachawirirani. Ndakambotanga kufunga nezvemharidzo yandakambopiwa nemumwe mufundisi maererano nokudenga. Ndakaona mufananidzo wedenga mupfungwa dzangu. Waive uri musha wakanaka waiva kure neni. Ndakaona sendiri munhu ainge achitenherwa mugeyena sezvinoitwa mombe ichipinzwa mumariketi. Ko, ndaizorevererwa naaniko kuti ndiregererwe? Pakarepo ndakabva ndafunga kuti ko, mhosva yandinayo yandingafanira kuregererwa yacho ndeipiko? Ndakazvibvunza kuti ko, iye Mwari anoramba vanhu vasina mhosva here, nyangwe dai ndikaurayiwa zvangu? Chaishamisa apa ndechekuti kubva zvandakabva kuchikoro ndichitanga basa rechipurisa, ndakanga ndisingazivi kuti kungaendwe kuchechi kana kuti kunonamatwa. Nhamo ndiyo yandifungisa kuti ko, dai zuva riya randakaenda kugomo rechidzura ndainge ndaenda zvangu kuchechi, munoti ndaizopinda nzewere dzakadai here? Ndakatanga kuyeuka kuti zviya vadzimai vedzimba zvavanenge vachiyambira varume vavo, gariswa dai munhu akazviteerera zvinoruyamuro nhai. Gariswa dai zviya zvokuramba mazwi omudzimai mumba zvinopinza munhu mungozi nhai. Ko, sei isu vanhurume tichiti kana vakadzi vatakaroora vatiyambira pane zvimwe zvinhu toomesa makotsi? Tinenge tichizvinyengera tichiti vanhu vangazoti anoteerera mukadzi, zvimwe akadyiswa mupfuwira. Ndakambosimuka asi hapana kwandakaenda. Ndakada kumbotarisa panze asi hapana chandakaona. Kuzamura kwandaiita hakuna kundiyamura. Kushama n'ai kwandaiita hakuna kundipa rudekaro. Imba yose yaiita seinondibvunza kuti, chinovava, wava kufazve, woita sei? Mudzimai wako osarira nhamo, motokari yako yava kusarazve. Inotorwa nani zvawakaramba kudzidzisa mudzimai wako kutyaira motokari? Haana rezinesi, angaityaira sei? Waiti vakadzi havatoreswe marezinesi nhai? Ndichiri mubichi remufungo yose iyi, ndakanzwa kugogodzwa pamukova. Pakarepo gonhi rakazarurwa zvishoma zvishoma. Ndakazoona kuti zuva rakanga rava kuvira. Miranzi yaro yaibaya ichisvova ichikwira pamusoro pejere. Ndakanzwa shiri dzamarudzi dzichirira, mazwi adzo ainge ari kure kure. Pandakanzwa machesa, ndakatanga kuyeuka zvandaitaurirwa nababa vangu, vachiedzesera kurira kunoita machesa. Vaisititaurira panguva yousiku kuti machesa anoti, bhurubhuru, sverengende, zvimvura zvimvari, kuvata pfakanya pfakanya, chamusunga shweshweshwe. Madzimai mupururu, soraiti. Vachinovava, uya muchinda aingogarotumwa kuzotaura neni ndiye akanga azarura musuwo. Pane zvaaida kutaura neni. Akatanga anyemwerera. Izvi ndizvo zvinoitirwa musungwa anenge achinenerwa mhosva yakatakura rufu. Vanenge vachida kumufadza zvavo kuti arege kurohwa nehana. Ndauya neshoko rabva kuna chiremba, uyo anga achiongorora chitunha chaYuna. Kwanzi Yuna akafa nokudzvinywa. Hapana zvimwe zvaataura. Chasara ndechekuti kuchionekwa kuti ndiani akaita chisakaitwa ichi. Zviri pachena kuti mwanasikana uyu akafa nokupondwa chaiko. Baba vake vatoudziwa saizvozvo. Mhuri yavo yose iri kungochema. Rimwe shokozve, vachinovava, baba namai venyu vauya kubva kumusha. Zviri pachena kuti mwanasikana uyu akafa nokupondwa chaiko.
Baba vake vatoudziwa saizvozvo, mhuri yavo yose iri kungochema. Rimwe shokozve vachinovava. Baba namai venyu vauya kubva kumusha. Vanoda kukuonai. Vauya nomumwe mukadzi, asi ava mukadzi wabvezano chaizvo. Anotaridzika semunhu akajairira zvechirungu izvi. Chimwe chinhu chatifadza zvenyu vachinovava ndechekuti vandudzo havana kuda kutaridza hasha kuvabereki venyu. Izvi zvatiyamura chaizvo. Tanga tichifunga kuti pachabuda ruvengo runopfuta moto. Vazvibata zvavo somunhu mukuru. Vamwe vanga vati kutoti zvimwe baba venyu vakaromba kwazvo. Asi pavaona mukadzi iyeye auya navabereki venyu, ndaona vandudzo kuramba vakamutarisa sevanomuziva. Kanganise vanenge vakamboonana, nokuti ndaona vachimufananidza chaizvo. Ndakafunga kuti ndizive kuti mukadzi ainge auya navabereki vangu uyu ndiani, asi ndakakoniwawo zvachose. Muchinda uyu akapfurirazve, asi baba venyu vataura kuti kunyange zvavo vaonana navandudzo, asi pachivanhu vanga vachifanira kuvapurura maoko nemombe chaiyo inotsika. Muchinda uyu akaramba akanditarisa achifunga kuti zvimwe ndichadavira, asi ini ndaishungurudzika mumwoyo. Ndaiti, mai nababa vangu, kufambira nyaya dzakadai nhai. Nhasi mhuri yababa vangu yokoromoka kuuya kuzonzwa matakanana akadai, asi havana kunge vakambouya vakawanda kudai vachindishanyira kwete. Nhasi vouya kuzogara kumba kwangu ini ndisiko, ndiri muchitokisi. Muchinda uya akaona kuti handina chandakanga ndadavira, ndokubva ati, ndava kumbodzokera. Kana zvazonzi munobvumirwa kuonana navabereki venyu, ndichauya ndokutaurirai. Musazvidya mwoyo vachinovava, chitosungai mwoyo negavi semurume. Akapfiga musuo ndokuenda. Mazwi ake ekuda kundisimbisa haana kundibatsira. Ko, kune munhu angaudze munhu kuti ashinge iye akatarisana norufu sezvandakanga ndakaita izvi? Ndiani angatambira mazwi akadai iye achinenerwa mhosva yaasina kupara? Handiti vakuru vakati rufu runoudzwa mombe, rukaudzwa munhu anotiza. Ini ndakanga ndava kuzviziva kuti ndakanga ndatarisana namazino orufu. Ndiani aindiudza kuti nhai Rameki, iwe usavhunduka? Zvaindibatsire chii izvozvo? Kana munhu ari muchitokisi nhai, anoshuva zviri panze, sezvinonzi iye haana kumbenge ari panze. Shiri dzandakanga ndanzwa dzakaramba dziri mupfungwa dzangu. Ndakafunga kuti ko, ndichazodzionawo here? Rini? Ko, kana ndikafa, kwandiri kuenda kune shiri here? Kune miti inobwinyirira sezvaiita yaiva mudhorobha redu here? Ndakanyatsozviona kuti nyangwe dai ndaifa kana kurarama, kwainge kuine chimwe chinhu chandainge ndisingazoitizve. Ichi ndechekusasana navasikana, iye munhu aine mukadzi wake wemuchato. Ndakangoti dai Mwari angondiregerera zvake, aizoona kuti ndaizopfidza zvakadii panyaya iyi. Mumoja maiva navasikana vazhinji vandaisiona, asi hakuna kana mumwe zvake akauya mupfungwa dzangu panguva iyi. Wandaiona achiuya mundangariro dzangu ndimai vasara chete. Asi panguva dzandaive panze, ndaigona kupedza zuva rose ndisina kumbofunga kuti kuna mai vasara. Ndaiswera ndakakombwa nemhandara ini. Asi panguva idzi ndakanga ndava kuona mhandara dzose sandidzo, nhangura dzorufu norushambwa runouyisa masaka ndibayiwe. Ndichiri kufunga kudai, ndakaerekana ndoona madonhwe pasi. Gariswa ndiri kuchema nhai. Ndakatanga kupukuta misodzi iyi nejira randaifuga pausiku. Ndakanzwa gonhi kukwekwenurwa zvakare.
Apa ndakaziva kuti muchinda uya ndiye anga auyazve. Ya, vachinovava, ndauya navabereki venyu. Munoziva kuti chii? Hazvisi tenderwi kuti munhu anonenerwa mhosva yeumhondi aonekwe nehama dzake. Asi mukuru wejeri nomukuru wamapurisa vagara pasi vakati imi chete mubvumirwe, nokuti umbowo huri kupiwa hausati watwasuka kuona kuti mune mhosva kana kuti hamuna. Uyezve semunhu wavakashanda naye zvakanaka, musina chamungapomerwa. Vakabva vabvuma kuti muonane navabereki venyu vabva kumusha kuzokuonai. Hana yangu yakati bvudyu. Ndakasimuka somunhu ari kuda kutiza. Uyai zvenyu mukahofisi kaya. Takabuda tose ini ndichimutevera, idzo simbi dzakachena mumaoko. Tichindopinda mukahofisi kaya, ndakaona vanhu vatatu, baba vangu naamai vangu nemumwe mukadzi. Mai vangu vainge vakatsin'inira pasi vachipfigudza kuchema. Baba ndivo vakaramba vakanditarisa ndokubva vadzungudza musoro. Kumeso kwavo kwaita somunhu aburwa muguva. Vaiva nebhurukwa rairatidza mabvi pachena. Mwanangu Rameki, mwanangu Rameki, ndidzo firo dzawasarudza here idzi? Chiona, watikandira rufuse mumusha wose. Rameki, wakanga wapindwa nei mwanangu? Ko inga wadya dikibvu rinodambura ura hwepwere mumusha? Wandibaya nepfumo rakazorwa gavakava mwanangu. Wandiunzira chitende chizere uchi negavakava. Ko zvakauya sei nai vakuru vangu? Ko zvandakanga ndagadzira mukange mauyisa ihanzvadzi yacho yakanga yarovera musango? Ko nhasi zvava zvipizve izvi? Mundirova dzoura utete mati ndadizve? Murinza mhuri yangu yose kutsi kwenyika. Nhasi vazukuru vangu vofa vaching'eng'ena hona dzederere. Ndofamba ndichienda kupi zvino? Kuti ndidzokere shure kune ruzhowa rwamasanzu omubaya mondoro? Kuti ndiende mberi ndinowana kwakasoswa nechishuzhu? Mashura rudzii aya naiva matare imi? Zvakamboitika kupi kuti hanga ikandire mazai ayo mumaoko emuvhimi? Zvakamboitika kupi kuti mhunzamusha ikobore sadza mundiro inodya pwere? Babangu Chiriga iwe, ko munondinyimireiwo mupata wokufemera nhai madzitateguru angu? Vachipedza kutaura mazwi aya, baba vangu vakabva vati musoro pasi pfura, semunhu abatwa nezvipusha. Izvozvi hapana kanga ndimhorosa. Mai vangu ndivo vaingunohwihwidza kuchema. Vaichema vachipfukudza, asi vaibuditswa kazwi katetetete. Uya mumwe mukadzi ndiye akanga akanditi ndee, achiedza kuda kuziva maererano nezvaakanga audziwa. Ini handina kuziva kuti ndiani. Chakandishamisa pamukadzi uyu ndechekuti miromo yake yaitaridzika seyayuna. Chandakanga ndisina kuona paari mazino ake. Dai akangonyemwerera chete, ndingadai ndakaziva ndoga. Vabereki vangu vakambochemedzana vachitaura shungu dzavo. Handina kuwana nguva yekuti vanditaurire zvose maererano nerufu rwayuna. Pava pasipo baba vangu vakasimudza musoro. Chinzwa mwanangu Rameki, baba vakadazve kundinyaradza. Izvi zvakatoitika. Ndinoziva kuti hauna kumbopara mhosva kubva chizvarirwo chako chose. Hauna kumbogadzwa dare. Hauna kumbopokana neni kana kutukana namai vako ava. Chinhu ichi chiri mumba mangu, chiri kuvakuru vangu. Nhasi imi vana mooneswa ndondo nezvinhu zvamusingazivi. Pane chakanga chakugarawo zvako mwanangu. Midzimu yokwangu ndakanga ndaigadzira 1. Ko chandakakanganisa chiizve? Pane mumwe akandopoterawo norweseri akapisa twakewo. Unoona mukadzi ari pano uyu. Apa baba vakanongedzera kumukadzi uya.
ndiye rambisai wataisitaura uya akaenda kuchirungu, iwe uchiri mudiki, haumuzivi. Ihanzvadzi yako, ndiye akanga anyudzwa munyika namadzitateguru angu. Vainyunyuta kusadirwa, ini ndaiti kunyepa, ndakanga ndakafukidzwa gumbeze. Kubva zuva randakadira midzimu yokwangu, ndakamuona oti tukunyuku kusvika pamukova. Kwanzi ndakarotswa zvichinzi, enda kumusha. Achisvika pamusha, takamutambira ndokuuraya mbudzi yambuya vake. Asi chaakataura akati anoda kumbozodzokerazve kuchirungu kundotsvaga mwana wake waakabereka nemumwe murume. Ini ndini ndakatombomumisa ndichiitira kuti amboonekwa nevemhuri yangu yose. Ndiwo mamwe mashoko andati ndikuudze mwanangu. Vaita zvavo vatitendera kuti tikurukure newe. Ko, ndichazokuona kupiko? Tichazotauriranazve kupi? Handiti kuno ndiko kupera kwenhaka yechibwe Rameki? Baba vakaramba vakanditi ndee. Misodzi yomukuru yakatanga kudzutuka ichindomhara pamabvi avo aiva pachena chena. Ndaiona ichirova paganda ravo, ichinge madonhwe emvura yenhuruka iri kurova paruware rwakaomeswa nezuva rechirimo. Vachingonyarara kudai, mai vakabva vavagamhawo. Nhai Rameki mwanangu, wakamuurayirei? Apa vakabva vasimudza musoro wavo sokunge vaida kuti ndivapindure. Zvino nhasi baba vako vanoitavirirwa nani nyaya yakadai, kuita chambwa? Ivo baba vacho vandaona panze apo? Ko, vanoringwa kumeso here? Zvinobvira izvozvo. Handiti kwavari rava jacha mucha kurira kwegurwe. Zvino baba vako vanotii nhasi? Handiti vava kuti ndini ndakaposha ndichivaberekera tsvura muromo yemwana? Ndakaposha here nhai mwanangu ndichikukandawo panyika? Handiti ndaiti regai ndiberekewo zvinoita vamwe? Zvino nhasi ndezvipi? Handiti nyika yava kukambaira zvayo nokuseka? Rameki, mwoyo wekubereka mukuru mwanangu. Kana ndakakutarisa ndinonzwa ura hwangu kutamba, ndinonzwa hana yangu kutubvurwa. Zvino kana ukasiya mudzimai wako, unoti wakanga uchiitei? Heya, kana uchinge wafa, mundoroorana zvenyu naiyeyu wawakauraya. Unenge uchamuregerei izve? Mundotanga mumwe musha ikoko, kusina vana mai vasara vaikufurusaizve. Unodaro nei, murume mukuru, kuitwa rumbo nepwere? Rameki, izwi ramai vangu rakagamwa nokugogodzwa kwakaitwa pamusuwo. Uya mutikitifa wechikadzi akapinda mataiva ndokuti, heya, ava ndivo vabereki vachinovava ava. Inga makaitirwa zvinovava nhai vana baba naamai? Ko, ndiko kuberekazve? Handiti vakuru vakati kubereka misodzi yawanda? Munhu waira wabereka unototi usekere muchitende wani. Pamusoroi ndimbokubatai muromo pano. Imi vabereki vacho motomboenda zvenyu, tozoonana mangwana kwachena. Iko kunze kwaendawo wani, chiendai zvenyu mundozorora. Vabereki vangu pamwe narambisai vakaenda panze, ini ndokuendeswa muchitokisi. Uku ndiko kupera kwechitsauko 16. Ndatenda nekuteerera kwenyu.